ndakazvarwa muno mamusha wangu wachisenza mumusha ndakaberekwa 1922 ndikagara ndikararama Natali achitwa nasi wezera izwi mbichana ndaberekwa 1922 ndagara mabushu muno kusvika baba wangu namai wangu wafe ndiri muno mabushu handina mhaka ndapara kubva 1922 ndakazowana mhaka muno yekutongwa muno mabushu namai vaKristofu 1977 ndadaro vakandiramba mudare zvinazikana navana vavo ndikapuwa wana tutudiki ndikachengeta vana vangu ndakanakisisa vachiuya vachiona vana vavo vachienda vachiuya vachiona vana vavo ndakaroora mudzimai mumuruoko anyakubaya kuri kwanyamaropa ndiye akandiberera vana zvinofadza zvakafadza mumwari zvakafadza uini mai avo vakachengeta vana vangu vese vana vangu vakaroora vese ana Kristofa vese vana vavo vakachengeta 12 kusanganisa nevavo 3 vangu 9 vakavarera vakagweza vakaroora vane misha yavo kutaura kwandikuita kuno vakazofadza vakandiyamura chaizvo zvino dare tadaro ndaroora mai vavo ndobva vafa ndobva ndagara ava vari kumusha kwavo vakaroorwawo varoorwa vakagara ndikambogara 4 years isina mudzimai kupa kwakaita mai vavo zvino nhasi amai vakazouya kuona vana vavo varambidza vakauya vakaona vana vavo tikapesana pokuti havana kuda kuti tidzokere kuenda kundotaurira vabereki kuti taakudanana zvakare vakaramba ini ndakatya mhosva ndikati mukwete kugarisana kudaro taurisei ndobva ndasiyana navo amai ndobva tashupana 4 years tagara dzese tanga tindoshupana nekuzepana titomboiga badza kuti vasarime kana chimwe chinhu zvino ndobva tatadza kuingira tikatombopinda kukoti vakanditaurira ini kuti amai tonai baba vavakura munobata zvinichivaroro muchiita sei hazvina kunaka ende munogarisana zvakanaka handitoda kuvhika mazwi enyu zvakanaka zvamukutaura nekuti ndikuziva kuti mukuziva kuzipa dhifensi rokuti onai ndandakagara zvakanaka nenyu ndakangaswa nemukadzi handitoda kuchinja setape pamapenyu ndofunga kuti takadaidza vana venyu handiti ikakombaya muita regai nditoti umwe nonozorora adhara mumakura kai 1922 makore maani makore Kristofu nyaya takudaidzira panapa ndekuti iwe unomudzimai wako handiti hungu ndikuzoita wachirarama uri mama pana baba asi ndakudaidzira nechekuti iwe uchiita musha wako handi ndizvo ndofunga palast time pamukapinda mudare futi unomu nenyaya yekuti amai vakanga vatora chipfeko chako vachisona handizvozvo tikapedzera tsvagai pakuti mugare nhasi havawirira ndekuti amai ava vanofanira kutsvagirwa pokuti vagare vavakirwe imba yavo sezvo ndimi makaenda kunovatora ndimi munofanira kuvavakira imba kuti aita sei vagare saka ava amai toda kuti vavakire musha wavo vagare pavo vega vasiye vadhara ava vari vega ndokupeta kwatoda kuita nyaya yavo kuti vavasungu tinokupai kunze kukuchena kao zvidhina zvichakanyika mwedzi uno nemwedzi unouya kasi totarisa by April to June amai ava vanenge vavakirwa imba yavo vamumba mavo iwe unenge wakumba kwako uchitarisa baba vani vavo ndozvatakudaidzirai tingarambe tichitenderera
inini dai ndisina bhenji ndasingatendera kuti amai vadzoka. Dai ndisina bhenji inini kasi imi munoziva mararamiro evanhu vakuru. Saka ndiri kutora pfungwa dzamandipa nedzangu. Dai ndatunga ndega ndaita amai vachadzoka vai pamusha. Vakarambwa 1977 vakadzoka 2021 izvozvo pane kakumbunyikidzana vari kunetsa. Pane pakumbunyikidzana nyangwe vakavakirwa imba nevana vavo vachiti vagari pamwe chete. Pane kumwe kuda kubatanidza mhuri zvozoramba futi zvozokonza maproblems. Saka amai ida kuti vavakirwe musha wavo. Pari zvino imba ine marooms mangani yamuri kugara mese? 3 rooms. Amai vangu vakwana pokugara ka. Kasi ndachibvunza kuti amai ndikati uya ine hama yavo vanokuva ine hama. Bhoza amai avo vangafanira kuziva kuti mukadzi uyu akadzoka. Abafa. Izvo ndakaita ini vasati ndakashedza masekuru ana Kristo kumusha kwandakatora amai. Achezvara vangu akauya ndikati baba ndakaona mai vauya panapa. Zvino vauya panapa tikagara tese. Zvino chakandinetsa ndechekuti dai vati ngatiende dzokera kumusha tigozotera inini togozogara tiri seti voziva kuti takadzokera. Zvino ini ndakundikana kuti ndigarira mwana wenyu anochadana takurai mwana wenyu akatiramba 1977 napa ari kuuya achani madzokeredza tatisi mwana vana venyu ndatenda hangu ndakanganisa. Zvino apa ndakapereka kugara nevabereki vavo vakatombotamiswa pamba ipapa vana ndiwo vakati tikuda mai venyu vakatombotamiswa vakaiswa pamusoro nyaya yekutaura chipataidzo Kristofa panapa ndii toda kunzwa Kristofa zvanzi amai vanoda kuvakirwa imba kudii handiti achipindira kuti nzvimbo kuti achipindira nzvimbo yekuti vakakwanisa kuva vadoba zvinhu takaitaura muno musabhuku vakanga vari muno takavataura kuti vatsvagire pokuti vavake amangabvumbi taatinawo muno vakabvuma kusati kwako kuno munda uriko vanogona kuvaisa parutivi pomunda. nyaya dzacho dzinenge dzakaita mbiri. Inini nokuda changamura achitonga nyaya pekutanga yakambopinda nayo vanenge vakapa imwe nzvimbo kuti ndivake pamwe zvisinei pana baba. Nyaya yechipiri kuti pandiri kuenda unogara amai ndopavanoita zvokuirana nomuroora aripo vacho. Amai kabvunzo vanosvikopa nzvimbo kwete yawakazopuwa kuti uvake musha wavo. Vanosvikopa nzvimbo yaamai yavachavavatira. Inzvimbo yemusha chete. Amai avo vachada 5 rooms vanozidii. Asi kuti ngavagare upenyu hwakanaka nekuti vane vana vakazvara. Tawirirana kaamai. Amai Kristo. Tawirirane. Mati ya mama. Taurisa ini. Inini takavakirwa imba yechinzi ndeni tiri 2 tinotamiswa sei tichifanirwa kuti tichengetane tinotamiswa sei pamusoro yemama nyaya iripo ndeyekuti musamanikidzire pinza musoro mombe muhari yesari hari yacho achipa musoro ueta mudiki musoro mombe wakura baba vati zvandisada kuti ndigare nemi ndakakusarenda ekare makadzoka nevana venyu. Saka nhasi pano dare raona kuti izvi zvinganetse imi muri kumanidza chinoda kugara ipapo
tati isusu dare redu Kristo paashedzwa semhuri ndiye mukuru vakira amai pokugara iri ruya muka mamusimbira tiri rumzi aiwa anokuvakira ikanga tiri rumzi kubva kwenye ikoko zomurume uyo ati handichada kundigore madhonadzonyani ndainemi haasi kuda Kristo imba inovakwa kusvika rini tipedza mai kunzo kupinda mutiri rumzi zavo ndangoti kuverenga kwamaita mwedzi yamataura sekunaya vakachenawo rinogadzira kugara handiti toda fanike iyoyo ndotoda fanike iyoyo asara achigara mumba macho maakunzi agare wega takaurwa tiri tu pano nharo nekupokutekakuda kuchengetana tinodanana fane mukadzi wacharutarwa kana asipo tinowirana fane nemukadzi ake ndiguwa nenzere mukadzi danga angouya tinowirana fane nemurume apa akutongotaura zvokutika mugoti zveshuwa amai avari kuda kumandikira murume wavo takazvara sei vana vedu vatatu ava gogo ambuya chana mama naigogo dai maida sekurava maenda 30 ndaidi maenda makore esera ndikakutaura histiri yekurambana kwacho da mukondori wangu ari wapenyu vanhu vesadomba akanondisira kumusadaira kuti da akukura zvezvakandozomunyeba kana kuramba kwadaatiisa amai wavo varambidzwe kuramba kakana vasada kodzero dzavo kuti handichataautaurwa ndatava vanorambidzwa here sekuru kuramba kuti handichada avarambidzwa vanoda kupindurwa une pamo kuti munyatsonzwisisa alright gogo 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 ndakupedzisa nyaya iyi musazitaura kana ndapedza kutaura kana ndapedza kutaura musazitaura munongwena unosaina mazvinzwa ndati musazitaura kana ndapedza kutaura ndichipedzesa ndinoti vakirwa dzimba dzenyu dzamukuda zvacho nevana venyu madhimanzi ese munongwaisa kuvana venyu ayo uyu murume uyu musiyei 1922 up to now akura ndimwari ari kuchengeta 102 years musiye agare muimba yake iyoyo iwewe chana basa rako ndokuvaka wako musha nohamai garai pasi vana movakira chi agogo avaimba kasi ndoda kuti muchiita prosesi hama dzaamai ngadzizivi nokuvaka musha wazinzwisa gogo tine munusaina nyaya yenyu yapera nyaya yenyu yapera mati andati vanofanwa kutaura kumusha kuti vari kuvakira imba yekugara handa kuti ndingakudzorirai ati ndakukuvakira imba chine munusaina achana chisumugai masunungurwa next time we're